Hello, Magadi, Moroi, Paiwai, Linjani. Welcome to Nyamakwere Lodge, a place where comfort meets tradition. Kana mafunga zvekushanya kwa Mutoko, Nyamakwere is the place to be. We are located at 145 km Peg along Nyamapanda, Harare Road. We offer conference facilities, we host events and weddings. We've got accommodation as well where we offer chalets, executive rooms as well as hotel standard rooms. We've got a lovely swimming pool as well as a bar and a restaurant. We offer the best food in Mutoko. Visit us, get hold of us on reservations at nyamakwere.co.zw or call us on 0717 948 787. Visit Nyamakwere, visit Mutoko. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tiri munzvimbo yeGutu, kunonzi kwaGutu kwaMupandawana. Tangoti tichifamba hedu maGutu tabva tati dhuma naAbero Mhoro. Abel Mauchi munovaziva, baba vaIshbosheth, baba vaRocket Bosheth Mauchi. Mazita acho ndozviziva munhu aziva. Tadhumana navo ka. Asi nhau iripo ka, isi nyaya yekudhumana chete, asi vatitaurira kuti vakasungwa in fact ivo vakasungisa vanhu mushure mekunge vaitirwa mvura yamunoti yaweti. Mhenoka akuitira weti nyanduri wedu. Zviriko here izvozvo? Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Regai tinzwe kamukoma Abel Mauchi kuti vanenge vachiti kudini nenhau yavo. Makaita sei? Takatanga kuwitirwa. Nani? Nomudzidzisi unonzi Mungarevani. Hanzi chikonzero ndechei? Iye aiti pamavesera moto ndopatosiwetera, asi matoireti ari pabhotosi ipapo aripo. Saka ndarobwa saizvozvo. Nyaya iyi yava kumapurisa, nyaya iyi yava kumatare edzimhosva, ichatongwa nomusi weMande paGutu Magistrate Court. Muchihwa kuti nyanduri wenyu wakawetekwa, ndokurobwa netsimba, ndokuzotoregwa foni achinzi nokuti 2018 Abel chakambobohwa foni navamunangagwa wakasvitswana vachitanda kubvira MP wemuno musendarari. Zvinoreva ivo vamauchivo ini ndinotovavo nemagore rino ndakatesa doneta miti yeminyi pachikoro paGoni pasekondari yemisau mitatu. Ndikadoneta miti yemugurandira ndiitira chikoro chedu kurova kuti ini handina daka nechikoro kana problem nechikoro, asi ticha wakundiwetera nokundirova nokunditorera foni paifanira kuti mbetwa rimwe zano, nokuti nanambuya chiuru vose vaya vanoprofita. Ego ndikufamba nesvoka nguva refu ndichiti ndikozvinosvika Harare, nokuti chemo changu chatenhongwa Harare ichi, nokuti muno mari mungotsinga ukwa, nokuti tikatenda muna mamatare edzimhosva mama asingadi kutotsanangura kotwana dzimwe mhosva dzandakatoripota kare dzisati dzatombotongwa, zvokuti nyaya idzodzo manje ndofana kutozonomunoka kuti ko ise isina kutongwa zvomuda kutonga imwitsva. Saka gwendo rinoti chatsetsa kubva pane yakatanga kusvika pane yopedzisira nemusi womuvhuro. Vanhu vatoti chataura justice, chataura fair kwete fefa. Tichaedza kuona kuti tingaita sei tigokwanisa kuwana nhau iyoyo kukoti kwaichaenda. Asi sezvo ndasangana naMauchi, ndongoda henyu kuti mungonditsenurira hwani nyowani isati yakuzivikanwa nevanhu netembo. Ndigoni zvangu kunyanya kukupa yakakura, asi munofana kutanga maita savanhu vakuru vakambomira pamukuru, vachitora mari huru, vabuda mudare guru, vaitaurawo zvinomusoro. Hakuna munhu ungatora 1000 pamukuru wofamba achiimba unozva ndotorerwa chero ukamuti nditengeriwe chiri koti unoti hanhana sendi asiye 1000 unayo. Ndingangoita yemazuva ndakabudisa latest yeutsanana. Vamwe vaida kuti nditi svina, but tikati svina tichiita kuti vanhu vasaziva utsanana. Saka ndakazvona detembo rinonzi kudhota kwenyungu.
vakomana musadhotera mudondo munotisemesa kurutsa. Munozviziva here kuti imbwa yakazodya inozonanzva mundiro namapoto edu. Kwadzai chairo chimbuzi ukachera gomba fusira. Ndera baba here kauti ndera maita sai munhu chitundu chauraya chino. Ndevana here nekuti kusorodza kumatobwe indumure zhinji. Kudhotera mudondoko kana bwawa bwakazoita bwawa mpengo. Nchangu chete kumongorovera masoro kuti mumwe tichadzivira mudhoto neguri zviperi. Nashefu Mdeshe abve muchimanga muchimuziva here. Ndikona vanhu vari kutapirirwa. Vari kutapirirwa nenhetembo dzenyu. Pamberi nekuvaka chimbuzi. Chiri chiusu haisi problem. Alright, vamauchi. Iyo tainzwa. Munozvati ndechingoti hwanika. But ndoda kuramba ndichingonzwa dzakati tinotenda zvitsvagwa zveZimbabwe vakakwanisa kuvhotera Abemauchi kuti ave neaward nomusi wa26 mwedzi uno paFlamboyant Hotel. Kune award yamuri kupiwa? Yandakatopiwa ende ndinaye. Okay. Hanzi ndechi? People's Choice of Masvingo Province. Vanhu vakakumbirwa kuti wavanoda vananyandiri vakatsvetwa. Mumwe nomumwe ailaika waanoda. Zvakaita kuti ndive uwe mhando yepamusoro. Ini zvekupuwa mhenduro kwangu kwakusina kunyanyo zvangu kuti ndingaita guhu nazvo. Ndinonyanyofara nana Tobias wokwagutu. Ndinonyanyofara naRasi Sanduru ticha wapagunipa secondary school. Avanofanira vakawana zvemubayiro. Chinhu zvinoti kana munhu akatanga chinhu akapuwa mubayiro tose tofanira kurumbidza. Chero mubayiro ikafanana ngatirumbidzwe chivatwa nomumwe. Ini kuwana ndava ndave ndakasimudzirwa nevamwe. Saka ndofanira kunge ndisumudzira vamwe ndichivatenda nokuvapfugamira ndichiti ndiri kutenda waitawo mukombe vagosara vachindireva. Ndezvambuya ema. Ndezvamaema. Ndezvamaema. Tipei tinzi. Munezegona here? Amen. Ndezvamaema. Musandikumbira chipanera mukoma zvinotoda maema. Chiregai tichimbombura zvinyimwe tichimirira maema. Madeko chaiwo ndakavatira kufuyiwa namaema. Vachiti ndanonoka kumuka ndiri kubiki murufutse namaema. Ndiri chigarira mondo zvose ndezvamaema. Chero kukanzi kumusangano vanoti ndaivo maema. Handina kana chitupa vana vatova vamaema. Chero Sabhuku akati mutero chinoshanda ndechamaema. Uya uone mazakwatira wandu mabati ndeamaema. Asi ndinongoshaurwa mumadoro vachiti ndakadyiswa namaema. Chero ukandirova padoro handimbokoni kunoudza maema. Vakapopota vanobubira muromo vazive here maema. Izvi ndakanditsvaka mombe ungangoti madziona vere dzamaema. Nekukara chane tekuratidza padzapinda napo dzamaema. Izvezvi ndakatochinja kupika ndopika namaema. Kuti nemaema haungadibwe haungandirovi namaema. Ndinenge ndakaberekwa muchando asi kana mukanzwa namaema. Zvemakore ndinenge ndine mapfumba mwetavhunza ive maema. Asi mudharaganyani vanogaroimba nezvamaema. Kuti maema ndezvamaema. Maema zvenyu naShefu Mdeshe Abemauchi manga muchimuziva. Right, ndi Chef Mdeshe munovaziva kamuri yeZimbabwe. Ndadhumana nawo muno Magutu paMupandawana. Ndafara ndasangana nemi. Uyezve ndafara zvikuru mandipa nhetembo. Asi munozviziva kuti nguva dzese dzandosangana nemi pane nhetembo 1 yandinoda. Iya yekuti mukomana anenge achishungurudzwa kumusha achinzi vakomana veHarare vachauya. Iye achiendeswa kumombe. Haina kuva ndazvitaura vanhu kuti ini handidi kuti muromo wangu wogongozo zvimba kana kushunya kana kugwadza ukazoita mapundu kana munhu akaramba ongotaura.
Ndataura ngati imi munofanira kutanga maziva kuti munotanga maita savanhu vakuru vakambomira pamukuru vachitora mari huru vabuda buda reguru vachitaura zvinomusoro saka indakutotanga ndakuudzai tongonzi nyarara ndichingodzunyiwa vari kumatenga inzwaivo chichemo changu kusadzidza zvino kwakandiparira ngava chakati tendepa ndiri chishavi chiya handina dzidzo chandinopiwa pano panyika ndongonzi nyarara ndichingotsunyiwa akangoti pfacha mukoma tobi chete zvingwane tinonaka twati chakata ndofaravo ndichiti mumukanwa mombosukurudzwa kusaziva kuti kwandiri zvichavava segavakava masikati neusiku ndichatsvukira nebasa nhasi kutsime ndabvako nengurumasamba zhou kudhibhanda zotevera vamwe vava kudzoka huni dzoda kubanzurwa pamoto pazhandwe kupedza izvozvo mbudzi inoda kuvhiyiwa ungopedza chete mombe dzoda kuenda kumafuro vosara vozvibaya zvavo vagoni rangu rinodyiwa ratonhora kare kubvunza vanti mukomana wozvichivokuchivufwa hembe handina mudhebhe handina ifa uri mombe tichihadurwi pako kuti hapaurai baba vamwe dombo rimwe chero zvandiyotaura zvina mutiriri ndongonzi nyarara chiri ndikataura zvino musoro anongoteerera kaivo veharare vechirungu nhasi vafumagwayagwa zvekufuka nezvekupfeka riregi richine pendi randapuwa dzihovhorosi kwanzi pane vezvipfuuro rakabata chose muungano murukate zvinopedzerana apa wachina tarira kuti vuni hazvinei hazvinzari nhasi ndiitwa rombe pokuvata ndambotaura ire ndingavumura hapwa chirega ndichingotsунyiwa kwanzi mufudzi kuchiri ndovusiku achiri ndanguruve paidzidza tobi ndaiti ndainzi ndifudze mombe vamwe kuchikoro ini nzinzi wakadzidza kare kudzidza kuruka mutatu nomuna kumafuro vezero rangu uswere kuti dhisina dzei nechirungu ini changu chirungu ndimangwana dzina toriro kuumba mombe dzevhu nichikumano muromo chabikwa chaura mudumba ndidzorerwi kungotaura hava hangu hazvina unoteerera baba namai venge vakandinhonga chokwadi asi kana asvika tobi wesutu nhema pamusha panoridzwa ngoma mhuri richipinda makomo ndezvameso muromo zvinyarare kutsunyiwa ndanzwa chasara kusvibukwa nashefu mudeshe habhema uchimanga muchimuzivei andicho chirongwa chitanga tinacho mhuri yezimbabwe mavanzwa mukoma abel tavati aiwa motomboti dobera wazvina basa kuti muri mumakotsi asi isusu nhetemboka ndokudya kwedu ndokudya kwenzeve naizvozvo imbotiroverai twiri tutatu ndosaka vatirovera ndabva ndatondera pakukura kwedu kataive nenhetembo handichazoti mabvumirai nhetembo here kana kuti bhuku rinonzi nhetembo kana kuti handichazivi asi paive nenhetembo I'm sure kuti ndimodhekai hanzi modhekai handichazivi mutyinei I think so pane nhetembo yainzi kana wamutanga musikana ndikangonzwa nhetembo idzodzi zvinobva zvangondifungidza mazuva angu echikoro ngatisanganeka mune zvimwe zvirongwa zvachiramba chikupai Andrew Neshamba ndo zita rangu. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe
Oh,